Right, guys, ndofunga ndakambokuratidzai senior executive suite ye pano paRoyal Villa muKaroi, muKaroi mandiri munomu. So apa pandau ndimbokuratidzai their junior executive suite, anditi junior executive suite. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, follow us on our Facebook page, Saint TV, nepa IG, neku ku TikTok taveko zvakaraniti. So guys, ndiri kuitira mavideos anawo kuitira kuti musadzungaire stereki kana mazopinda muKaroi. Aiwa, ndiri kukuratidzaiwo nzvimbo dzekurara, nzvimbo dzakanaka dzekuti you can sleep and then zvinhu zvotokufambira zvakadi, zvotokufambira zvakanaka. So ino yandiri kuda kuratidzai vane inonzi senior executive suite, and this one here ndo junior executive suite. So what you can do, end up first pinned comment unoona link riripo, ndopa unokwanisa kuwana uona their senior executive suite, anditi so muno mu junior executive suite ndoda kutangira panapa. If you check here, pane this HD mirror, HD mirror rekuti unatsozviona zvakanaka, unatsozviona zvakanaka, full board, anditi so ndora unotanga kuona apa. Rega ndivhare do right. From there unobva waona pane wardrobe, anditi this is a wardrobe nokuti munoisirawo hembe dzenyu kana wauya namadhamu vanenge vachida kuunpickawo zvinhu zvavo maybe 2-3 days, vounpicka zvinhu zvavo voisa muwardrobe, wardrobe. Panapa, as you can see, pane fridge karipo zvakare, madrinks enyu chichi zvamunenge muchida zvirambe zviri chill, munongozviisa futi mu fridge yenyu. Also vane TV yekuti muri pabed penyu, muri kubed, you can easily watch television yenyu. Paside muri kuona pane kasinki karipo kekuti you can wash your hands chichi. Munoziva kuti utsanana, anditi veRoyal Villa vari kukurudzira utsanana. Mukauya panapa ndo mubathroom and toilet ka-ensuite kachona, anditi this is the bathroom and the toilet. So ndofunga muri ngozvionawo matiles arimo kuti zvinhu zvakadi zvakarongeka, hot water and cold water, anditi also tumalights twakanaka twakanaka, anditi those lights, they are beautiful, keblue kanenge kachingobhunya, you can imagine ari manheru. Also ceiling yavo, this is beautiful, zvakatorongeka zvakutoreveka. Panapawo unokwanisa kuonawo zviri kuitika panze. Pandori nekavhyu kakanaka kekuti unenge uchingoonawo nature, anditi kuti zviri kuitika panze. And here there's a table and a chair yekuti vaya vanenge susu vanenge vachida kuzomboshanda before sleeping, munogona kuisa laptop yenyu apo and then wotomboshanda. Pane magetsi padhuze pekuti you can even connect your phone, your laptop, charger ipapo, and then table ndiyo. There's a beautiful flower there. Zvinhu zvakatonaka zvemunomu, zvakatonaka zvekutonyanyisa, anditi and also panapa there is their bed. Yes, their bed, double bed, anditi this is what double bed rako rekuti ona madhamu ako nodi. This one is queen size. Handinatsoziva kuti double rakaita sei. But I think muri kungozvionera, tiri kungoitira kuti munge muchiziva kuti room yamuchabhuka inenge yakaita sei. This beautiful, yakatonaka zvisingaiti. Apa pane kameti, ndaitawo pane kametiwo karipo kekuti unomukawo wodidi, beautiful mat. And there's a bin there, kabin kekuti tumararawo tudiki unorasawo umadidi. So ndo zvakaita room yavo pano paRoyal Villa in Karoi. This is the place to be. This is the best place actually
yaunogona kuwana accommodation here in KAROI. So all you need to do is to get in touch with them panumber dziri pascreen. Ukavabata ipapo obva wabhuka obva waita zvaunoita ipapo kuitira zvifambe zvakadi zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zim uncle.